Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndichikuigirai pachannel yenyu inei, haisi channel yangu, channel yenyu mimi. So nhasi ndiri kuuya nenyaya panapa iri kutaurwa iri kunzi His Excellency the President E.D. Mnangagwa broke his annual leave to zvava kuzotaura kumberi uko dzatoheresa handichatoteereri. Chandangoya nacho panapa vari kunzi vapwanya his annual leave. I don't know kuti zvine musoro kana kuti kutsvaga mani kini kutsvaga mari overtime because vanhu vacho mahasela vanoda mari every time kuzoti akangotoshanda overtime mari yakutopinda. I think ndo zvandava kutoona zvakutoitika panapa. Zvinhu zviri kundishamisa inini kuti how come kuti mudhara uyu anonzi abva kuleave. But ndazoona nyaya iri kubudiswa panapa ndava ndanosangana naNick Mangwana ari kuti the country's main opposition party CCC in agreement with a resolution by the ruling ZANU-PF to postpone the next harmonized election from 2028 to 2030 to allow developmental projects initially by President E.D. Mnangagwa to come fruition. Ma-MP ve-CCC marombe aya ari kutaura zvone ari kuda kuti kusaitwe ma-election muZimbabwe vada kutokanganisa ma-rights evanhu because ivo vari kuda mabasa. Urombe hwavo hunokanganisa maZimbabwe sei vanhu vachuze every 5 years 4 years zvichingodaro vanhu vachinovhota chero makati vari kubirirwa gavabirirwe imimi marombe mobva muofisi. Simple as that. Imi titode vamwe vanhu vekutoisa ma-positions iwayo motaura kuti imimi muri kuda kutoti pa-council election makamira sani parliament ikoko munoti guta ipapa mamusati manyatsoti ziva mushi muchati guta. A lot of people were asking kuti saka iwo kuland unenge uchingotaura unoita sei. Let me tell you something for your own information. Unozati mazuva 23 August pepe tone mwe mfeso takatomuudza kuti iwo une potential yekuita MP ndikamusponsor zvaaida myself, ndikamusponsor zvaaida ndikamubatsira tikanofamba door to door tikataura nevanhu vese vemunzvimbo dzake tikagadzira ma-WhatsApp groups machinchi tichidzidzisa vanhu tichivaonesa tikaisa wifi munzvimbo yake tikati munhu wese anenge kuzoti hana data akangosvika kumashops apo anosvika achinoconnecta obva anzwa anything chiri kuitika mumastreets zvakafamba mushi kusvika ahwina aita MP. Pakazoitikawo zvakaitikawo zvezvipepe akazoya achinibvunza kuti saka ndoita sei ndikati no it's up to you ina ndichakwanisa kukuudzira iwo chifunga chiitawo zvauri kuita zveupenyu hwako. Saka zvamuri kutofunga ma-MP muchinyeberana ikoko size yenyu chaiyo titori nayo panapa tine size yenyu hakuna zvamuri kutaura zvekupenga. Saka now ndazosangana nenyaya panapa Sengezo Shabangu ari kunzi adzingwa and these guys vanga vachipomedzera Chengezo Shabangu kuti ndiye ari kufuta kuti vanhu vatambe neZANU-PF, ndiye ari kuti vanhu vaende kunoita meeting kuPrecab Farm kwa President Emerson Mnangagwa, ndiye anga achitaura izvozvo kavanhu veTPC. Ndezvavo hatina muinda tiende ikoko. Now pari kunzi Shabangu wacho aita sei adzingwa basa. It simply means Mnangagwa afana kupinda 2030 kana mimi muri mu office. It's very simple guys. Hazvidi kana hasha hazvidi ng'anga izvi kana profita handi makati hamusingatengezi tirakukuonai kuti muchaita sei baba. Ende ndikukutaurirai Zimbabwe muchatoitika zvimwe zvinhu zvokuti timega muchatoshamisika kuti saka vanhu ava ndozvavanga vari. Makamboona zvakaitika kuKenya zvezve mukuziva chichi chakaita zviitike zvezve tinenge tichitonyara tichitorizina but tichapedza taakutodambukawo brain dzedu tisingachashandisawo pfungwa because hatingarambe tichingoita imimi tingosiyai muchipenga muchitipengera pamberi pedu takatarisa. So it's unacceptable guys. Hatikwanise kunge tichiramba tichikutoleretai zvanyanya. It's too much guys. Hatingati munhu akagonza utonga kusvika 2030 kuti akosheko chamboita chiko imimi chari kuti muri wanditaurire mimi. So nachitaura nomwe face so achinditi makuru wano une nyaya iri panapa hanzi ndinotambira mari yandinotamba mapa inopinda inenge 1.1 apa takutaura zvevanhu vanozviti middle class vanenge vachitambira mari dzinotenga chacho muZimbabwe macho vanonzi vanoshanda mabasa ekumberi aya. Saka mari yakanga ari kuti inini sofa yachiti ndiri bachura saka hanzi ndotambira 1.1. Net salary yangu inopinda iri 855 ndopa inopinda iri handiti transport $4 a day kana ndichishandisa makombi but munongozivawo mari yefuel mukoma kana ikazoda so inenge yazowanda ndobva ndaweka bva ndaona kuti alright. Saka kana akashandisa petrol yake anenge ashandisa $160 but anyway regadza ndidzosere pa $80 ipapo. Lunch $2 per day but munongoziva kuti hakuna munhu anodya $2 chikafu chocho chinogona kuzopedzera chakunetsa. Munhu anotodya more than that because anenge da kuonerwa $45 yavari kutenga bundle per month. Salary after work expense saka iri kuzosara yapa $690
rent yekumba kwake atati mukoma hapana pendingazogarawo 1 room ari kubhadhara 350 ndo rent yaari kubhadhara. Medical aid yake ari kubhadhara $50. Funeral cover vanotya kufa futi wakomana wacho iye yanga iri pa $12 but iye ari 1 anoziva kuti ko kana ndine hama neshamwari grocery riri pa $65 iri grocery remunhu 1 rekuti anenge achinodyaomba kwake manheru chete kagrocery kemunhu 1 hembe ari kutorova slim budget ari kupfeka bhero saka $50 yake yaanenge achiisa kuhembe. Masavings ari kuzoisa 10% yenet income yake saka ipapa ari kuzosara ne$50 manigirigini ari kusara ne$69 I mean yemari yake yese yaari kusara nayo saka salary after zvese zvinodiwa iri kuzosara iri pa $94. ndo pekuti munhu anenge achida kuenda kumujolo achinoita zvakaita sese vanenge vachienda kunofara mheno ndakanzwa kuti kunonzi kwamashikwede kwavanenge vachienda kunofara ndo mari dzavanenge vachizoenda kunodyawo ikoko. muri kuona nyaya yacho saka pari kupisa ipapapa maibata ndo zviri kuzoita kuti vanhu ivava vadzoke futi chero vachiti aiwa zvinhu zvakadai vanozongodzoka vachiti mudhara una nyaya iri panapa yakamira yakadai budget yese yarohwa ndopairi zviri kusara zviri saka vari kungoti hazvisi kukwana still hapana ari safe panguva yetiri saka hapana need yekuti panzi munhu akagwa atonge kusvika 2030 kana 2033 iri kutaurwa hakuna zvakadaro. Imi vanhu muri vanhu vanofunga hemi isai vamwe ngaatonga ari kumba kana kuti otoisa zvitotonai toisa papeti rake rekuti unosara riripo panyanga asi tichitoziva kutoti iyeka abva kwete toita nzvimbo yekuti totanga kunzi takutiita chimugaberism chekuti munhu munotonga mazikore hobo 30 something uchitongori 1 chii chakadaro ichocho hatidi kana kuzviona but let them try because vari kufunga kuti vane skillful rinoshanda kusvika ipapo havasi kuziva kuti chii chakanyatsorongwa nevanhu ende zvakawanda zvinhu zvinoitaurwa nemazimbabwe panapa ndakamboona vamwe vanhu vakambotraya kuda kundishinga kazvikanzi pane imwe audio yanga yabuda so yakasvika vanenge vachiplaya kujongwe house vanzi utoda kumbotikumbira nhamba dzemunhu ataura izvi ndikati nangu nhamba handisi kuzokupai zvangu nhamba dzacho dzinobhora kuti 1 hadzihekeke nhamba dzewhatsapp dzangu because hadzisi dzinze kuti ngirikini handikuudze kuline racho nderechii vakatraya kuti iCell here iMTN here iTel1 here handisi kuzokuudzai kuti nderechii ariko kwese ikoko dzinotoriwo dzimwe whatsapp nhamba dzakatosiyana nezvemwe saka vanhu vanenge vachitaura zvavari kutaura sorry zvenyu nhamba handina kana wandinombopa chero ukanzwa audio ikakuboa sei kana muchida uyai mutange mandiwana inini chero makandiwana mheni kuti munodziwana pai whatsapp yacho haihekeke haitoreke because muzive kuti ichii chiri kushandisa that kind of whatsapp pamuchakrosa border mozonditsvaga mondiwana mozowana device mozosvika mopinda pane studio yangu panoitirwa zvese zveclient izvi munenge maakumberi. So anyway muri yeZimbabwe ndoda kusiya panapa muchiteerera maaudios ari kutaurwa nevanhu unoziva kuti inini panapa tatone challenge panapa ndikanyanya kutaurisa vanhu vanenge kuti client taupedze toda kunzwa kuti nhasi audio of the day pari kunzi kudii. So ndichakusiyirai muchiteerera audio iri pano mozondiudzawo kuti muri kufunga chii pasituation iri kuitika panapa iyi. Kungotaurawo maererano nemaonero atinenge tichiita kuti chii chinoda kuti chiitwe kuti pano pasi pezuva pave nerunyararo. Pano pasi pezuva kana singakanganise runyararo chairwo hapana. Kunotoone vanhu vari kutouraya naso izvezvi sezvatiri kutaura ipo pana vari kutouraya naso nekuda kweutungamiriri hunenge huri ikoko kuri kuurayanwa ikoko nokuti asi vanonge zvichimboitika izvozvo. Pane zvinoda kuti zviitwe zvatinazvowo isusu vamwe asi kwazvinoitirwa kuUN United Nation tobatsirana nevatungamiriri vese kuti chii chinoda kuti chiitwe kuti pano pasi pezuva paite chinhu chinonzi runyararo. Zvino mafambisiro enyaya dzacho ndo dzatiri kutambudzika kuti tingazifambise sei kuti tisvike kuti titaure nemurume uyu UN Secretary General kuitira kuti tibetserane mufunge. Hapana chinhu chinokosha fanika upenyu hwemunhu mufunge. Munhu wese ano kodzero yekurarama so muri kuzona asi zvinhu zviri kuitwa zvacho kune vamwe vanhu vanotongofunga kuti kune vamwe vanhu vanofanira kuti vangofa so mazona kufa kwomumwe munhu hakuna basa nomumwe munhu so vanotongoti kungouraya so mazona. For example izvinezvi tiri kutizvo tine members of the security forces vanhu ivo vaya vanotoda kutorarama
vanoda kutorarama. Asi kune vamwe vanhu vanofunga kuti ivo vanhu vanofanira kunge vachingorwisaniswa chero akafa hana mhosva nyambisirwa hazvizvo. Vanhu vanotori mafamilies to look after members of the security forces avo vanotichengetedza isu kuti tirarame. Ko ivo vanochengetedzwawo nani kuti upenyu hwavo vachengetewo mhuri yavo zvakanaka? Vanochengetedzwawo nani? Ndo zvatinazvo vamwe kuti tione kuti tingabatsirana navo sei kuti vasangotumidzirwa vachingoendeswa kwese kwese navatungamiriri ava vonopedzisira vafa. So hazvisi izvo. Tashaya kuti tingabatsirane sei zvimire zvese izvi zvitomira, zvese zvinomira pano pasi pezuva paite chinhu chinonzi runyararo. Ndo global message of peace yandinayo yatinoda kuti tikaendesa through the UN pane zvinogona kuti zviitwe pano pasi pezuva tikangove nerunyararo tikagarisana zvakanaka. Mufunge mungondiregerero kungotaurawo kutaura kutsvaga kuti chii chinoitawo kuti tirarame, nokuti kurarama kwomunhu wega wega kunokosha.